iko zvinodasvika parinani ndingangoti ndavaraiti nekuda kwokuti ndaakugona kufamba uye ndichitenda zvakare zvemura. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Madzibaba Nicholas Zakaria vatisiya. Sekuziva kwenyu, madzibaba Nicholas Zakaria ndovanga vari mukuru weSungura Music muno muZimbabwe. Madzibaba vashaika mushure mekurwara kunosiririsa mhuri yeZimbabwe. Varwara kusvika pastate yekutadza kana kufamba chaiko chaiko kana kutadza kumuka vari pabhedhi kuhospital. Mukurwara kwavaita vaitomboita imwe nguva yekuti vaita kunge vatoita zviri nani. Da kuti mutoona kavidhio kavo vachitaura kuti aiwa ndaanani. Munhu paanenge akuti ndaanani paipai mhuri yeZimbabwe ndo paanongotizotisiya. Aiwa zvakaoma, mhuri yeZimbabwe iri kuchema kutaura kuno. Ya ndinoti makadi vatsigiri veKiyama Boys, ndinokutendai neminamato yenyu yekushuvira kuti ndiite zvakanaka mukati mekubatikana kwangu. Iko zvinhu ndava nani, musanetseke nyumwari vari kuita kuti zvifambe. Musi wa25 March 2024 madzibaba Nicholas Zakaria vakatengerwa mota yerudzi rweGD6 naSewicknell Chifayo. Da kuti muone kavidhio kavo vachitenda Sewicknell Chifayo. Sewicknell Chifayo murume akashinga, murume ane tsitsi, murume ane rudo. Akandipa mota yandakafuratira Fortuner GD6 2.8. Vanhu vaiti mafeka aya hadzina kana mabhuku, hadzina kana iri bhuku randakabata iri ndere mota iyo. Ndoda kuti munhu wese azive kuti bhuku racho nderiri, ndo chokwadi chacho. Ndinotenda kuna Sewicknell Chifayo kuti vakandiita zvakanaka muupenyu hwangu, handife ndakazvikangana. Totarisa background yamadzibaba Nicholas Zakaria. Madzibaba Nicholas Zakaria vakaberekwa musi wa5 April 1956 kureva kuti vanga vane 69 years dzekuberekwa.